mtasa. Mwanya aliyanyuda mabegi babo. Sasa Ngere. kana kusaba ni bandu masekitari. Tesa unachangamira. Damira pamberi pedare ramambo mtasa. Damira pamberi pedare ramambo mtasa. Zvese zvanire chokwadi. Zvese zvanchataura ngezve chokwadi. Ndikanyepa nchiraswa nemhosva. Ndikanyepa ncharaswa ngemhosva. Mwari mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro echangamire. Pamusoro machinda ese ari pano nevadare vese vaunganira dare rino. Inini ndinoitwa Mangunda Gerald Matongo. Ndiri mwana waSamukome. Ndichatsanangura kuti zvakamira sei. Asi dare randakasimudza kuti ndisvike kunoko idare randisimudza, dare remadzinza. Mwana wemukoma, baba wake mukoma wangu, ini na baba wake madzisekuru edu akabereka ana baba ndiwo akaberekwa mudombo rimwe chete ngemuyera hanga anonzi mbuya Tseya Mukunda Mandikati. Saka mukoma wakashaya, vobva vasiya mhuri, vanga vane kazukuru kavanga vachichengeta kemwana komana wavo akanga ashayawo. Saka mwana uyu akasara achigara nababa munini. Saka gore rapera muna August, baba munini vacho anove mwana wemukoma wangu akandidedza kuti baba, mwana ari kubudirwa kumba. Kati ndichasvika. Ndobva ndanonoka hangu ndiriko kumba, ndiri nezvonanga ndiri kuita. Muna December paitwa nyaradzo yamai vake mukomana. Akati baba, kune nyaradzo iri kuitwa. Ndikati ndinouya. Tasvika kunyaradzo, taita nyaradzo. Ndikati ndakupfuura ndiri kuenda kunyoresefi kwaDC. Zvikanzi baba, dzoka ine pano, mwana ari kubudirwa, mubve mataura nemhepo iyo. Kati mangwana ndinodzoka. Ndokudzoka. Ndichingodzoka kudaro ndakazosvika ari manheru. Mbuya vanobuda pamwana vachibva vabuda, vachibva vanditaurira zvavakanditaurira. Totaura. Ndakabva ndaita mazuva mairi ndiripo ndichitaura nambuya. Ndikati ndakuenda. Ndozodzoka kwapera masondo mairi. Apera masondo mairi ubva ndadzoka ndotaura futi nambuya. Achita mbuya, dare ramuri kutaura ndiri kurinzwa rakanaka. Saka zvatinochiita, chiregai ndidaidze vedzinza tiungane kuti vedzinza vachitaure nemhepo, tichironge tiri pamwe chete, tifambire mberi. Saka ndabva ikoko ndakadzoka kujenya kwandinogara. Ndakuronga rwendo rwekuti ndichifambe ndichitaura nevamwe. Saka ndiri ikoko chibva ndati wekutanga ndoudza mukoma wangu wemumba. Ndobva ndavaudza mukoma. Ndobva ndachizosimuka ndoita sei, ndotenderera. Saka ndatenderera kudaro. Ndochizoti ndapedza, ndakabva chiri chipiri, ndikazoti chachishanu ndochifonera mukorori kuti shamwari ndapedza kutenderera vanhu vaye, ndikangoti foni vanotouya mangwana. Zvikanzi hatisati taredi kuti tiite sei, hasati tagadzirira kuti vanhu ivavo vaungane. Kati kochi, ndobva ndamhanya kuenda ikoko kuti ndichitaura naye. Saka chingoti nopanapa hapaiti sei, hapaungani vanhu. Tinotorerwa uniform kuchechi. Vaingotaura zvakawanda. Saka apa yanga yaSaturday takadzoka chishanu manheru yaSaturday. Sondo vaenda kuchechi. Ini ndiri kukurukura nambuya kuti nguva zhinji padei ndiripo pamba paopo pandaenda pacho taikurukura nambuya. Vaenda kuchechi, ndasara ndiri kukurukura nambuya. Mabuda mudare rambu ndiri kutaura nambuya kudaro. Mbuya wasuduruka. Kwauya tetegu
Ndinoda chaipo chaipo. Yakanzi chii? Vanhu vari kuramba kuita sei? kuti Tungana Kuti tifambe nemwana ari kuita sei? kuti tibatsire mwana ari kubudirwa. Ndopandinoda ipo. Idzi dzimwe dzese idzi kuserukudzi kusumudza dzese idzi rangana ipo papo kuti ari kuramba ndiani chiri kuti arambe chii kwakanaka. ndopandinoda ipo. Saka chazondisvitsa kuno tiri mukati mekuita izvozvo kwakazobuda kuti ivo baba vaudzwa, handisi kuziva, vakati izvo iwe kumba kwangu usasaite sei, usasasvike nemwana iyeyo ari kubudirwa futi akudzingwa pamba apa obva nzi ngabve pano pachibva pazonzi havasisina chikafu chokumupa mwana iyeyo, zvokuti pandazouya panapa ndofunga anga ane masondo mairi randakazouya kuno kuranga rari rechitatu ari kurarama ngemaputi mangwanani, masikati nemanheru. Saka ndakazouya kuzochema kuti mambo, ndauya kuzochema kuti mundibatsirewo tinunure mwana, tibatsire mwana ari kubudirwawo, tigadzire matare etsinza. Ari kumwana wacho ari kubudirwa achiti Vari pano muchemberi vanotobuda vachitaura vega. Ndakambosangana natete guru futi mudare iroro vanotouyawo vachitaura vega. saka vari kuti vari kuti muri ungane tiite biko rekubvunzana, kozoitwa mabiko mumashure ekutambira. saka ari kuramba izvozvo ndiani? Ndibaba vari kugara nemwana. Asi baba vamurutaura kuti ndiye hakuramba, handi akambokudaidzai futi here kuti mwana ari pane zvinhu? Ndivo vakandidaidza. Ndiwo vakakudaidza. Saka chazoti wachinje pfungwa chiya? Handisi kuziva. Handikambatopedza venge. Baba wacho ari kusuka. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. amira pamberi dara mambo mutasi Zvese zvaino zvechokwadi. isi zvichataura nezvechokwadi Panyereswa nemhosva. ndikanyepa ndichasungwa nemhosva Marari batsira. pamusoro ichangamiro nemakokota ese. Inini ndinonzi Onyazwinyai Matombo, ndinobva kwaVhumbuni, ndichigara mubhuku raSavhumbuni. Zvakaitika ngezvekuti pakacheka vabereki vemwana wangu wamukomongo ndinoteera, vakauya vari vadiki-diki. Musikana ndikatanga muisa kuchikoro kwaVhumbuni ari grade 4, mukomana ingambira grade 2. Ndikavadzidzisa kusvika mafomu 4 wese nemukomana. Musikana akuru akandida kuenda kutsvaga basa, kubva aenda almost for 13 years tisikazivi kuti ari kupi. Akazoshaka hanzvadzi yangu akashayika kwaShamu, yaida pachikoro chinonzi Chidazembe. Ndipo takaona mwana achisvika, asvika ikoko tichipedza kuita zvese takachigwa nhumbi dzehanzvadzi, vakazouya kumusha kwaVhumbuni. Haana kugara pakubva aenda. Muna October ndipo akazodzoka akuti inini baba ndaakubudirwa. Ndakandotohwa nemhepo bva ndaenda kwaZvimba uko ndikatobikiwa doro. Wakabikiwa doro wanga uinani? Kandi zvakaitika baba. Ari baba zvikazi tiri kwaShamuko ndakasangana nomwe murume kutaura baba mumhepo. Saka ndidaidzire nditaura navo. Vanozi Gerald Mangundu. Isusu kukura kwedu kwatakaita tinombira tamuona hwedu. Zvanga ari kutsanangura kuti baba isusu anombomuona kana baba vangu namai vangu kuhwara kusvika vafa tinombomona pamba pedu. Kwauchitanga kubuda nenyaya. Asi wakati ndidaidze mudzidai akabuda mbuya kuti ndiye mwana kwatindidaidze. Zvoda asi mwana wandisina chekuita naye. Zvadaro mbuya wakazobuda vachitaura chiti ndibikire kareka pfuko semhuri. Asi baba wachisana taizwada kutsanangura wakatosvika nokukwira pachikova pangu achitodeketera. Watanga kudeketera zvekwake wozigumisa zvemwana pachikova pangu ini pamusha pangu tichindotarisa. Zvadaro mbuya wakazoti ndibikire kapfuko. Ndobva ndadini
ndobva ndaenda asi bawakabuda ubva daiwa tofanira toita zvedzinza zvodai mwana achibuda ndifunga zvingakombora zvingatipiswa pakanaka zvinofanira kudaidza dzinza rese ini baba vangu namai vangu kura hatinombofira tazvita indiri mwana mudiki handizvigoni zvokuti paiyo paitwe bira pana zvadaro tichienda saka baba vangu vati wakaenda December kupera kwaDecember mwedzi wega after 2 weeks dzega dzega anga akuuya pamba pangu manhero ari mafriday usiku tatorara gogogogo ndiani tofura do ndini munhu wacho unofamba usiku ndauya kuona mbuya ndichiti tavhura kotora itazopedza temi yataperai waita kauya friday ndakamuka ndikagadzira nemudzimai wangu enda kubasa chidzoka wandorima wamukamuka mukitcheni wandorima mukitcheni mukadzi achindoshanda urimo kusvika manheru mukadzi anga andotadza nekushanda mukitcheni wandorima nyaya dzacho dzisikapeki after every 2 weeks kusvika muna April achindouya zvakaguma zvakutondishungudzawo nemukadzi wangu nevana vangu kutibvunza chii chakuitika zvazodaro mbuya wakazobuda zvikazi ndiye kana zvadaro nditi ndakahwara zvekuhwara zviyazvi nditengere machira ndimbuya ubva wandibikira chinoti mashushu tikataga nemudzimai todini tibase mbva ndaita izvozvo ndikatenga ndikabvisa mari iyo wakabvisa $5 tikatenga machira mashushu akabikwa mbuya wakabuda wakapurudza wakadzana kwati waigonesesa kati ndada kuenda sandina mari ndikawapa mari yangu wari 2 naba kuti waende kwazvimba waende kokapedza masondo mairi wadiko no communication topakatanga zvebaba wakufona zikazi tiri kudzoka kudzoka koite mwana akazondikafonera futi mwana akati ndakasvika ndikagashiwa zvanga ndikateti wachikaranga achiti ndakanetsana nemazuva 3 nani nababa wati hazviiti kuti usari unofanira kubikwa madoro iye baba wane zvavo zvinobuda pawari wachitaura wega 40 years hapana chinobuda ndingaundotiwa 40 years saka zvavari kuita wada kukavhira nenini mwana kuti kuti zvavo zvadino mwana akanga azi asare kwazvimba kwawakaenda iye akati hazviiti ngatidzoke masondo 3 saka dzoka kobikira kupi zvapera izvizvi musoenda akaenda taenda kuchikoro musoe tavhura wakabvabva baba onyepera mudzimai yangu vaziekakoya manheru enda kumba kwemwana wanzadzi yamama wangu patsuwa kwanyatoti wabvapo wazoenda futi kwasekubva wazi ndina mukoma unotedzera achagoni kufamba wakastroka kutaura uchatomboziki nesenzi dzacho achadini kubva wasvika ikoko asi wakazodzoka futi pamba pangu wadzoka ipapapo rechimangwana nacho ndaenda kubasa futi wakatora nemwana kubva waenda kwasabhuku wangu kutosuma kuti toda kubika chidoro without my knowledge ndipo ndakazoti baba wada udini ma ndimusha uchatoenda ndi baba ndipo ndakazochanisa usimbano sipamuja adini chisimukai muidini muende kwenyu ndokuzunguka kwaita pamupangu sabhuku akandidaidza akandiita kuti ndozoenda apadza wabudisa mawhatsapp tine gurupu redu akazi matongo mutare matongo family nevazukuru wakabudisa mugroup kuti tine mwana tine wana samukomoye tine mwana tine baba mukoma unozi Elijah baba wangu nemwana wake mukoro wakaizi Moses wakubudiwa saka ngati mukorokotodziye ubvaisa namba dzemukunda pa WhatsApp kwazi upfumu wedu wakabiwa wakadzoka ndikati ndizigoro ndapedza futi wana kuti hazvina kushanda wakanitumira message iri foni yangu ndichichidzira saka ndakati zvekubika doi ndiri mwana mudiki mbuya wakambobuda kuti ngazvibikire kumba kwako iye akati kwazi hakuna garanga peno zvaitoro zvodai zvaita kuti mbuya wacho wabude watauriwe mazvita changa it's okay mirai yemi ndekuti haisi kubatana yenyu haisi kubatana ba kusi pandazwa pekutanga pamatanga kutaura matine murume uyu mamusikaziyani ba zvechokwadi plazataura maseni ndamutoziyani zvechokwadi kozi murume uyu wataura kuti ndiri kwamangunja handitomuziva kutaura history yana baba wesikatombosiba iye une zvake zvada kuti zvishande pamusha pangu zvake no isakaiwa iri ndida kubvunza ndati apa chokwadi chida patishe kuti muri wairi hati ndeiyo unoti ndiziva zvakutaura tomu sinzi baba nemai yangu vari patinombozwa nezvaba kanobvunza mudzimai yangu saka uyu sei akuda kuya kuita chikaranga mumba meimi ndopari kuti saka ndoti ndiri mwana mudiki handizvigoni changamira ndopane hondo plus machira ndakatenga wakaenda mwana akanga atozi asaro asi baba neyawo target yayo inayo mubvunzo wechipiri mwana wemunin'ina wemukoma wenyimi anoenda kubikirwa doro kwazvimba ari pai nani ndo zvakatishamisa doro rei richitungamirirwa nani
pasina hama yake. Kwazvimba riri rei kana riri svikiro rekwamatongo. Yes. Rinobikirwa kwamatongo. Newani kwamatongo. Inoti kuti mwana anobva kwazvimba kuzi anobva kwamatongo kuenda kubikirwa doro kwazvimba. Wozodzoka kunoko kuti ndambinga. Mambo yako ndinesa. So pane something isn't right ba. Something is not right. Bila pamsole chengami. Ndazamu kuti imi makatotenga machira nini zvese. Saka musati matenga machira imini semhuri makambounganidza here mumudzwa kuti uri buda pane mwana dzimwe muchamenyere kana hausi. Changamiri ndakaenda nepressure nababa wazvo ndasina rusununguko kana kubasa kwai ndodzisa pavhumuru pura kwangu rundoendawo semunhu ndakashungurudwa ndibaba waiuya mazvendata waindouya vanhu wanga utogara pamba pangu. Aiwa batika izwa izvo chiri kundinetsa izvozvo izvo ndechekuti imi mbambo sungai simba rekuenda kumba kweuri muchinomutaurira zvekuita pachikuwa pake musingaendi kumba kwenyu imimi chii kuri kutika mudzimu wechi wedzinza muri yese inofanira kuziva zvo muri yeuwirana kuti svikiro takamboriita mumusha muno ranga riri ratete nhingi rakutsvaga pekudi kwenu muri yeuwirirana yotaura zveshuwa ngariende rapapi raapa urongwa hwekubikirwa zvinono nemudzimu wemusha haruiti nemunhu wani mimi maifanotanga maintroducwa mumusha because hamuna kukurira huva kwandiri pamakauya muri inokuziva here kwamatongo muri inondiziva asi kuti matika uyu wataura futi kuti pamuri imimi pane umwe mudzimu uri pauri 40 years unondodzwa badza sautauri pamuri imimi asi pane mudzimu uripo unodzwa badza sautauri havasati vataura navo. aiwa ndati imimi uri penyu imimi mudzimu iwowo ndewepi ndewei ndewedzinza. aiwa wedzinza wakamirira ani because musha menyuka kuti muite mudzimu mumusha unofanira kunge wakanga umboripo hautangi panyowani ba mudzimu wabudi pavanhu hapana umwe mudzima uri kuti wenyu ngewedzinza futi uyo uri kuda pana tete guru ndewedzinza futi saka mudzimu wenyu chaiwo chaiwo wedzinza ndeupi uri pamuri nepaura ende chinondinetsaka sei umwe mudzimu uri kufaitira kuti umwe mudzimu wakomodhetwe iwo pache zvavo usati wakomodhetwa roho yacho yemudzimu yenyu imimi mumhuri ndei because muri kufaitira imimi kuti umwe mudzimu urecognize imimi muri kutoona ndiri mudzimu asi hamusati marecognizewa musha saka power yacho yekuti muende koti ndei iri kubva kupi lingi yake uyu nemusikana wedu uyu midzimu yaisituka midzimu ya3 because pane umwe mudzimu wakanogadzwa kwazvimba ukabikirwa doro kwazvimba uyo ngewenyu uri kwazvimba bambo muri kuromba here kana kuti muri kurota kana cheshiri kuitika chai pamusoro handisi timakundibvumira kuti nditaura atinoda kuti ukliye uone kuti tiri kufunga takagara panapa zvauri kutaura kuti ndotiziva kuti mumusha mune midzimu mingani ende magara muine machira mangani the fact yekuti makanotengesa machira manyowani kuno uyu it means mumusha mamagara musina machira iwawo because machira emusha anoitwa person aya maenda kotengesa manyowani ayabva kupi aya muri kuromba here and my problem why this one why uyu because handi yeo nemwana uri budirwa anga mwana manyacho handi yeo nemwana uri budirwa handi yeo nemukadzi uri budirwa handi yeo uri budirwa atingochengetwa saka dambudziko rake rekuti avharamba akaiswa pakona nderei iye chake dambudziko rake ndiro ndoda kuziva mumhuri kuti dambudziko rake nderipi chairo ramunoti 2 minutes hodi 2 minutes
minutes hodi bika mama 2 minutes hodi tibikire do mukazaru nekutsvaira achakwatsira nekutsvaira murimo gare doro renyi doro ririkubikwa kwazvimba mamhondo renyika yezimbabwe kuti kana makwanisa kubika kwazvimba muchibika kwamutasa mobika zvekwauyu mamhondo renyika ava matongo pashe pajenya hapana doro kubikwa wana matongo ndiyo pajenya asi dzinde rana matongo riri papi takasovha kwanyamukwarara wana baba vachitaura mumwe ari kukocha umwe ndiwaruku wamwe ndiwaruku uyu ndi matongo iro ndimangunda asi matongo baba saka shairana matongo rutsatsa mwana mudiki asatambura ko mukome utawa ndeuyu kuti ndiani pane histi dzetisikaziva sinombota wana baba vangu bantu asi imi mobambo vaiva vamhanya kotenga machira nekuti rikwese mamuruzvidawo kare changamire ndakashungurudzwa bvunzai mukadzi wangu kwangu ndikushungurudzwa ndiri mwana mudiki inini pana zvandinoziva hakusi kuda kwangu ba mangunda uri kutonga kwamatongo kutokwira nepachikuwa changu kudherera mwana mudiki asi manje izwa izve vakuru inini chandoziva hakuna rimwe dzinza rinokwira muchikuwa cherimwe dzinza richipira mudzimu wedzinza usiri waro hakuna zvakadaro ndopandikuvhunza kaipa kuti bambo imimi mwamati muchikuwa menyu motosvika munhu makuseni akutodekerera wana mukome motozitenga machira momhanya kutenga machira vodini munozvidaidzira mhepo dzisinei nembamisho munozvidaidzira mhepo dzisinei neimba mumusha iye kwamatongo iyi ndava ndatanga kufunga pfungwa dzangu dzabva dzadzokawo mashure yekwamutongo ndiye amuchemwa kai ndimiputika imi wemukomana uya wanga asikabari uya wakati aze mukadzi wangu asi kubara tagarisari musikana mutsvukuya mukadzi mutsvukuya nekamukomana kai kaizi muchemwa kai ndiyo kai ndiye kaunga baba wacho kwakazoenda kwamukotsanjera mukotsanjera wakazoenda kaumba kwenyu akati ndakaita handisi kuti kudare yakaripota kuti chii akati asi paakauya ikoko kutaura kuti hapana chaona asizve izwai kana muchiti hapana chakaona haana kumbotaura nezvisvikiro renyu eri haana kumboneka hatina kumbobata dare ini chandoziva panoika mudzimu apere mudzimu uri pasaidi zvinotaurira hamuzozviziva asi ndiri kutaura wai ndiri kutaura kudaro ehezve wai ndiri kutaura kudaro because pakaitwa dare iroro namukotsanjera ikoko pane vakabatwa mumusha menyu imi vana baba imimi pane angarutamba bhora rangarutamba pana Mr. Bobilo pana Bobilo mumusha menyu muna Bobilo urimo Bobilo urimo mumusha menyu vana baba imi makabatwa pana Bobilo angauti mwana asabariwe Bobilo alimere mumusha menyu nyaya dzenyu idzi iyo watoa taura tizwe
kana muri mwamfura musina kuya moita mhepo yakawanda muri kumbofamba mudzwa pese pese zvibvumirwi baizvo unenge tsotsi kuita ako yaro kungoti pese pese yakona kuya kutamba nedare isusu toda kana zvinhu zviyo zvemudzimu ngazvitaure pana taura tikuzvowei uri tikubvunze taura zvauri kudrowa tikubvunze isusu titaone bozine mibvunzo yakawandisa hatikati pese pese taura izvo pawatosvika apa wanga utobhema fo here mumhino kai pawatosvika ndakuona uri tofamba wanga utobhema fo here mumhino ngerei manje ndaripota ndisati ndasvika ndakuona uri kubhema fo here mumhino uri kuyamba yatakakutarisa imese wakombera kuti ndasvika pano vanhu vaya wana bwizi waya wavharei pfungwa dzimaidza ndasvika padare usatambe nedare chinhu chinonzi dare chinokosha chinhu chinonzi kwamambo kunokosha isu kana mutotona bambo hatidzowi ba panapa muza bambo hatidzowi asi mumasaidi medu mese umu makaipa muna na Jona wana Henry wana Josiah wana Heredi wana chifamba usiku wezo walipo kanitengeneza walipo wezo saka ukauya unaudzoa sema wanobatwa to wanokubata naura kizwe yo mangunda bambo siyanai neuyu munhu asiyana nemusha kumba kwake siyanai kumba kwake musamumanikidze zvinhu zvasinei nazvo zvasingazii zvaasina interest nani nazvo kana muri kuti mimi chinhu ndechedzinza unganidzanai dzinza rekwamatongo mounganidzana motaurana chokwadi kuti chikuitika ichi chokwadi here kana kuti handi chokwadi because muri kuzvidaidzira maproblems one matotenga machira yakatombererwa muchikuwa kai akaombererwa kuti chii ende akatengwa mune uti akatengwa muzita rani akaiswa muchikuwa chani uyu kwamatongo ndiani akaona zvaanoona unoti kuti musarwisanise madzinza musarwisanise chi madzinza mukarwisanisa madzinza wamuri kukiretera problem ndeupi munombozvifungwa here kuti sei mukoma wenyu paakafa wana wake chete wari 2 ndio wari kubudirwa kuti mukoma unoenda kubikirwa doro kwazvimba umwe wacho uri panapo family 1 isina nherera ndosaka yuzi nherera zvichengeteshwa mukomana haasi kubudirwa mukomana ari kuharara asi hawatoonani bani hanzadzi yake wekubikirwa doro kwazvimba ndiani iye abikirwa kwezvi saka abikirwa kwazvimba abikirwa futi kunokunoda zvauri kutaura uchibudidzana baba iwo aiwa no uchamwa ukama hwao uri papi mangunda nemusikana wandi wakabuda pamhepo ndokandindaidzire baba baba wanyongadazwa from the street kuti baba vamangunda ngauye panapa wobva atokwira muchikuwa iye baba mangunda kotosvika kotobvisa bhutsu iwo ringanga nganyanganya muchikuwa handisati ndimeno kana ndakubvumirwa kutaura chokwadi chiri isusu bambuka chimwe chokwadi chacho chinowestera dare chii nguwa asi chokwadi chiripo ndechekuti imimi dao tizive kuti imimi uyo ndimatongo imimi muri mangunda saka hamusi matongo ndiri matongo muri mangunda saka mangunda namatongo chinhu chimwe chete imba kwamukome imba iri mukome vuti mukome ndiani mukome ndewo zitete guru redu mukome imheta ke vanoera dziwa mukome idziwa kwamukome ikoko dzivo tete guru vedu vaita vakadzi vatatu vabereka imwe muri iri kunzi mukome iyo neimwe muri iri kunzi gumbo pazite apo nekwachimbatso inozani gumbo chagumbo vamwe vari kuseri kwamudenda kochizouya imba yedu inonzi matongo vaberekwa nemwera hanga mbuya tseya mukunda mandikati dangwe ravo ndo rabereka dangwe rambuya tseyawo ndiwo sambanje wabereka samkamuti nhenge sekuru iyo lineage handisina kuizwa basi mati uyu mudzimu uyu nditateguru handizvo which means nditateguru mukome vasiteteguru mukome abara madzinza matatu aya ndiani
ndi mukome. Ndi mukome. Meaning kuti dzidza racho ndo patinofanira kutangira kana kana ndiri kutaura navo mbuya. Ndiri kutoona kuti mukome yeye wati kutaura nezvake akabereka mukome ndiye akabereka sekuru wakabereka baba wangu. Mukome yeye mukome yeye wati mudiki. Saka mbuya wa mutaura naye ndiani? Mbuya vakararama. Dati mbuya wa mutaura naye mimi asiri mbuya mukome abara mangunja mwanzani Mangunda. Abara mukome na matongo na rimocheta gumbo. Ati gumbo matongo mukome. Wana wa asa mukome. Andizo. Saka sa mukome. Ndizo ndikuchibvunza kuti mbuya watukuda apa. Watori kuseri Wari kuseri. Asi wakamirira ndo pari kuenda kwese nayo. Ndi mbuya wari kuda kuseri. Asi akamirira gumbo mukome na matongo. Ndizo. Saka mafamilies esari matatu aya mukome gumbo na matongo. Wari kuzviziva ere? Ndo zvandakafamba ndichiwataurira kuti pauya mhepo. Saka mawataurira wakati chii? Kati chiuya tiite sei? Mutaure nemhepo yenyu. Ndo vachiti kubva mati mimi munotaurira kupi? Saka uyu akazopinda papi uyu? Right. Zvinoitirwa kune mhepo yacho. Kune mhepo? Kurubudira mhepo yacho. Aiwa. Kumba kwairi kubudira. Mhepo iri kubudira kwani? Kumba kwawo baba. Mhepo haisi kubudira kumba kwawo baba. Iri kubudira kwa matongo. Asi mumba mayacho. Musahwande. Mumba mzimu. Iri kubudira kwani? Kwa matongo. Saka hondo yese, nyaya dzese dzinofanira kuitwa kumukomana mukuru wekwani? Kwa matongo. Muri basa bandura. Asara ari baba kwa matongo. Ndo kunofanira kunoitwa nyaya dzese dzemudzimu. Haziti vikumba kwe mwana uyu. Mukuitira kumba kwa mwana uyu chikuwa chemwana uyu. Zvikuwa zvingani zviri pamusoro pake. Zvinogoronge zvakatoti wande. Zvakawanda ndizvo. Ko iye mukoma wake akafa akasiya vana anga asina imba. Anga asina kuwaka. Anga asina kuwaka. Saka baba wake anga asina kuwaka. Baba wa Iye nyakufa. Baba wawo. Baba wawo. Ndo pa wari kugara. Ndini goke ndipo ndakasiiwa ndi kugara na baba na mai. Patika nikuti hakuna ere umwe mukoma pamusoro penyu. Mukoma waripo ndo dutu wakasisoka mbimacho arapo kufamba wachagoni. Patika kufamba nekuti asei hakuna basa. Chiripo ndechekuti mukoma waripo wapenyu wane chikuwa. Ikoko ndiko munofanira kuenda kuna mukoma because ndiye amirira dzinza. Vanogara mutaundi kuchikanga ndiko vanogara. Chizwai bambo. Imi bambo muri kuzviexposa chinhu wani. Mudati zviye kwenyu ndiko. Kugara kuzema haisi mhosva. Kutaura kuti machira kenyumba makaita kutenga machira mamuri kuzvidawo baba mamagara muri kuzvitsvaga. Kwangu kumanikidzwa chaka. Maifanira kunga makatoti kekutanga vachisvika mamati mukoma ari chii? Mukoma ariko. Mukoma wavaenda kupi? Mwamaenda ikoko. Mukoma wachitaura kuti no, ndakudelegata kuti pane zvese zvamuri kuda muenda kune chii? Kune mufana. Iyo nhasi mukoma anotaura kuti amufana ameno bhora rake rari kutamba. Ine handiri dini? Handiri. Ende mumakatota please it means kuti mhuri yamatongo ratovharwa ndimo. Ende uyu pamhuri yamukome yagumbo yamatongo uyu atumwa nani? Mangunda uyu atumwa ndiani pamhuri yamukome neyagumbo neyawe atumwa nani kuti aite coordinator? Vantu pamusoro wechangamiri vandipedza ndataura nemi ndopandakachiti inini regai nditenderere ndinoudza vamwe raapo vauye vataure nemi. Ini pamukweso kuzomutara ino Saka ndati imimba munotanga ndazvanyaya nyaya yakadzoriane handizo nguva yese makatora muchitendera kweso what is the result? Vanhu vakaungana here? havana kuungana. Sei vasiri kuungana? Baba vakati havasi redi kuti vanhu vaungane pamba pavo. Aiwa, imi muda kumanikidza kuti vanhu vaungane kumba kweuyu sei vasikana kumba kwenyu imi? Handina kumanikidza. Saka kana munotya hamuna kumanikidza. Saka chiri kutadzisa kuti uyu kana zvisina kuti kumba kweuyu zviitwe kumba kweumwe chii? Uyu hazi redi. Imi muri redi kai? Haisi ngozi kai.
kai. Saka pressure Uyu yanyika. haasi ready bau. Muri ready. Muri ready. Saka sei musikuita kumba kwemuda kobva kuchikwa chiumu. Kaka, bambo, kwirai kuchikwa chenyu. Ndakange ndiri kuita. Ndakange tiri kuita. Ndadaidzwa. Bambo. Munyambonzwa zvinotaurwa. Muri chirembere. Muri Imi mbambuka simba rekumbofamba kwese kudzimba uku ndovanobvunza muri kuwana kupi tiri kukutumai chii ndochada kuzwa kuti munombotumwa nechii kuti muunganidze vana wese ava apa muri kungoseka zvomuri kuseka zvacho Mazuva point inotaura changamira. Asi kutuma India nekuita imi basa munotumwa rese. ndiani Pandakatenderera ndakatumwa naMuchembere. Atenderera. izwai Muchembere ari kutuma muzita ripi Sani. Vakabuda ivavo. wari kuti ndiani because zvakaita clear bambo kuti Muchembere ari kundituma ari kubuda apa ndinhingi anozivikanwa nemhuri dzese dziri hapana anouya apa Hapana nouya. Muchembere ndiani Muchembere vakati vanonzi Mbuyani Save. Mbuya Sawe ari mai wani Handina kutozokwanisa kubvunza kwese nokuti haiwa maifanira makabvunzazvo Gamuchiridze. saka mamuri mhanya kuende muchiendera nenyika musina information Zvakamira sei? pamusoro imimi Pandazi. inzwai imimi iyo mbuya iyoyo chii chenyu kutaura kwavo nditete saka imimi renyu nderimwero natete Tete wenyu mataurirwa kuti tete pakutaura kwavo ari tete. Tete wamakazivawo here imimi kana kuti imimi hamuna kuvaziva. handina kuziva. hamuna kuvaziva saka muri kufamba nesei nechiro chamuita Ndazodzoka kubva kwandakatenderera ndauya ndikataura naMuchembere ndokwakazobuda tete guru vachiti izvo ndini gotwe remwera hanga ndine harangano umwe. kana matoti ndini gotwe remwera hanga mhuri yakabarwa nemwera hanga imhuri yamatongo haisiri mhuri yamukome haisiri mhuri yagumbo saka muda kuti gumbo namukome wauye papi apa ari kubuda pari mwera ari muzukuru wana hanga Pamusoro paamirewa chimunipinduraiba mwera hanga mukadzi wamukome. Saka gotwe remwera hanga igotwe rakaberekwa nemwera hanga namukome. izvi gotwe racho riri mhuri yani mati pamhuri yakaberekwa nemukome handikaenda pana mukome nagumbo namatongo Nana mai wao. asi mai wamatongo kandiye hanga uimidzi kana tete guru ari kubuda uyo aine lingi nehanga Hapana munhu anonzi matongo. Ndizvo achitaura kuti hapana munhu anonzi matongo pavana wasamukome. saka mati wamuti mangunja ndiani Mangunda ndiwo tete guru wakabereka baba. Ndiri kuti inini imba iyoyo yemwera hanga dangwe ndisambanje wabereka saka muti nhenge. izwai bambo Wechipiri, mirai Tisabondo wabereka tete guru. mirai bambo iyo ijagoni yese muda kuti vhirikidza nezvimazita mirai tiri kuda isusu munhu handiti apa ari kutaura akamirira mhuri dzese idzi dzamuri kutaura dzamukome dzagumbo dzamatongo dzani dzese ndiye munhu atiri kuda apa because ndiye munhu chete anokwanisa kuunganidza mhuri dzipi dzese idzi but munhu uyu kana ane a particular family yaari kuti ndo kwaari kubva it means vamwe wese ava muri kunetsa ava havanei nacho bachinhu ichi muri kusaizvo ndikutaura uyu auya akamirira ndimwera hanga uyu it means kuti mhuri yaari kumirira ndianani mwera hanga anditi ko wana mbuya wavo mwera humba makombe wari kuuya pa uchiti chii ko wana dziva wana mukome apa wari kuuya pana uyo wachiti chii wari kuti wari kuingeya Pamusoro echangamiri. hamusondipindura Ndiri kupindura. Ndoda kutsanangura ipapo pavari kutaura. Mwera hanga ari kutaurwa uyu ndimai vakabereka. Haasi kuti mutupu kuti vaira hanga. izwai bambo
kana atori mai wakabereka iti mizi chiro chamurufambira handi chenyuba murufambira chiro chana sekuru ndizvozvo chiro chamuruto kana atori mai chiro chamurutofambira handi chenyuba because shawiro muri kutenderera naro iri ndena mbuya kai mbuya hazo rudzi rwenyuba mira handikwazwa matiri kubva vana mbuya titi mbuya haasi wemumusha menyu harisi shawiri kumusha kwenyu saka muri kufambira shawiri siri kumusha kwenyu sei ko waridzi weshaya wacho wakauya waridzi wambuya wariko makavataurira here waridzi wambuya kuti mbuya uri kubuda pamusoro changamiri ndoda kupa jekesa ipapo ndiri kuti inini tinoera dziva isu mbuya vari kubuda vanonzi mbuya save vanoera dziva teteguru vari kubuda vachitaura kuti ndivo gotwe rakayamwiswa nomuyera hanga meaning kuti gotwe rakayamwiswa nemuyera hanga mbuya tseya vaya vakaroorwa ndisamukome vakabereka mhuri iri kunzi matongwe mumusha wekwamukome bambo tingawesta nguva yedare nyaya yenyu haitodi dare bai munozwa bambo nyaya yenyu inongoda kuti unganidzai mhuri dzamurutaura idzodzo mhuri dzamurutaura idzo dzikawirirana zveshuwa pane anozviziva mbuya wamurutaura ini mutangirei nyanya yakapera pamakabika doro bhozi handi rakabikwa rikatambirwa sokuda unoribikira makabika makazibikai masusu imi mukabika masusu mukaomberera mukakwira mukaomberera machira kai saka maomberera masusu makakwidza muchikuva muchiti chii ada kurapa edu kana zorapa zvakaperesha futi zvinoitika mukagamuchira kana topoti pamwe nahausiri wenyu makatenga machira makatobika doro makatogamuchira hauchatombobvimusha mukaromba midzimu zvatozvenyu ndosaka ndakutaura kuti muri kuromba imi muri kuromba because makabika masusu masusu ndikaiti kutaurei masusu anobikwa handiti iri nyaya yekuti maona kuti nenguva iripo hamusi kukwanisa kubika doro proper ndopanobikwa chii ndopanobikwa masusu unozwa asi munototaura pamunopinda kumasusu kuti takubikirai masusu kuti mumbofane kuwarairwa ati tichabika hari chaiyo zvino makaisa masusuko mukatoomberera machira izvozvo watomirira tateguru kuti mubike doro wamirira doro chairo chairo right tateguru utaura iro makati utaura ka ndakataura navo aiwazve iwe unongotaura nawe britike why do you munoita chinhu sei chinhu chii chako wega wamwe waripo wana matongo waripi koma wangu havadi zvechi ko wamwe variko vanoda kuuya unodai mauya nauka kozi chinhu chinoda munhu waneri because kana muti mutaudai muri hwani imi munozotipa reported speech ndosaka ndakadaidza vamwe kauti vauye kuti vauye kuzotaura nambuya wapi wacho wese kwasagumbo kwamukome ndakaenda kwamangunda ndakaenda wakauya iri kutaura natetegu aiwa vakazomira nokuti zvakanzi hatisati taaredi aiwazve imi mamwe izwai imi mamuna kudaidza vanhu ava bava kuti wataure natetegu makawadaidza kuti wauye kufunction yedoro kumba kweuyu vachitaura kuti amnoti ready ndakadeedza kuti vauye vataure nemhepo tochinzwa kubva ipapo waida kutaura nemhepo wari pamba pani ndopane nyaya ipopo wada kutaura nemhepo wari pamba pani ndiri kupana kana kuti mumushama iwe uchidaidza vanhu kumba kwako wokwira muchikuva chani chako iwewe daidza vanhu kumba kwako muchikuva mani mako kumba kwako kune mukadzi mukadzi uriyo here hamogarimukadzi mukicheni saka uri unedza mufano anoyazei kuzirakana poto kana kutosvika mupako munhu akazvirongekera nemukadzi wake nemusha wake nechikuva chake nemapoto ake wakumanikidzwa ndikatiitirei papo nenyaya yekuti kwako hakuna mapoto hakuna unotsvaira nawe
uite kumba kwako pasina mapoto Rora udaidzodi chamwa. Ndakumba kwako akomana. Imimi kumba kwenyu kana zvamusikadi hamudi. Hamumanikidzwi. Muruzwa. Mutemo hamumanikidzwi zvamusikadi. Ichi chunhu kana chiri chekuti ngechedzinza. Uyo ari apo uyo teteguru. Uchataura zvaari kuda chaiti kuitira pakati nepakati nepakati. Hamuchuziba kuenda papa. Handinga mataura mukoma hadi hazvidi. Yes. Taura tizo. Iwewe tateguru. Taurira wana ava wafambi waite zviro ngegwara chairo chairo. Chairo vandakawika kuzoraira. Chitiwo tateguru. Masusu ako uri kuda iwewe. Zvuti abikirwe kumba kwake uyu. Ngabikirwe vanhu vaungane kumba kwake uyu. Ngaasane nevanhu ba. Vakajeka mambo rinotengwa mushande umwe. Enda kumba kwake uyu. Sore, mubike doro. Chibva wamutsvagirawo nemukadzi, haana mukadzi pauyu. Ndau yanga iripo ndeyekuti homwe yangu yandigerei iri kunoraramira uko wanga ucharambedzerwa uko ndiyo nhau iripo zvinotaewaka chendakaunoitirwa tsika mukati medzinza maberekerwa homwe kuti kagonewo kakubatayo mabasa ayo anenge ari kubatwa pamizinda yenyuka zvinoraripei nai mambo. Umwe yangu idonoraramira kumuzinda wenyu rekupupurira dare handisi tateguru ndiri muchemberi ndomufambiro wangu iwoyo zvirawe zvangu Akabikirwa doro. Ure nemudya. ikwangu Rayombererwa nani dzinza riri kuno. ranga risiri rehomwe ba kana kuti redu raibikirwa pere matosi chibata matosi munhu mutema kuri kupupurira utaewa zveditimwi nauti pwere yauya iyo pwere yao chikwanda zvikadzaiwa kauchembereta kuona asina pwere katsiri kunyunyuta kuti pwere iripi Itauti wana wasabate ba. Wasadaidze mweya isiri yawo ba. Wazvizwa here? ndiro chairo mambo Wana ngawasabate ngawasadaidze mweya isiri yawo ba. Chivatungamira kuti doro richi kumba kwake uyu kumba kwake ngakuchitirwe urongwa wese. ndinotenda mambo ndinorakarehwa nezimbabwe tiri pamwe Bye bye. ndotenda mambo yenyu mogadzirisa yopera asi musabate tumwe tusinei nemi musabate handizvo right tatekuru bye mazwa bambo right tibatanai imi bambo hazvirevi kuti kana zvadaiwo hamushiri mukati menyaya pamuchadaidzwawo nevamwe panoenda vamwe endaiwo asi mimi kumba kwenyu hachadi kuona munhu
nekuti hamuzvidi hamusi kuti hamuzvidi zvokuti makatombotenga machira mukabika masusu itimidzi kuti munoteerera muri munhu anoteerera asi tiri kuti pamwe pacho machira iwowawo aya makadeketera muri inofanira kuziva futi kuti machira aya makadeketera muchitii pamachira ipapo because munokwanisa kuzodaidzira mhuri mweya ichazoshupa mumusha kozi machira ndiwo akatenga machira ndiwo akatenga ende iwewe zita rako ndori kuenda pamberi kuzi mwana nhinge watenga machira ekuti mugare mumusha zvakanaka ndipamisa chandichida kututsire baba kuti ndizoite zvese izvizvi wese wauri kutaura baba twakafambira mwacho akatendai moita hatizvidi saka ndandasara ndirwa saka makazona kwangu sikuda kwangu kutenga machira puresha ibva kuna baba kazvemataura izvizvi kaura wacharamba undondineta noti hapano pakapendakaritambira samanisi musi wa 29 July chindidona kudari musi wa 3 takauya panapa baba waya wakanga wakavanonoka kuuya bva tauzonaura apo wakaenda kobvunzwa vaona kubhadhara mari zvese ndanavisa kandanifunga kuti social discussion namambo iwo social panapa social discussion padare panapa ndakapfeka musi wa 17 toyadzwa zidara hakuna kuvotaya musi wa 24 vakatotsvaga mari yekubhadhara dare ndiyeyu waifonerana tiri kumba ako achibva jenya waitsvaga nzvimbo yaanofona wachisangana nemwana tisikazivi asi vanhu vaitaura kati hatina nazvo wakatoya kobvisa mari yedare mwana zvakanaka ngaichiendai kumba bambo chirongai kumba musi wamunosangana nemhuri dzese dzamudaidza dziuye kumba kwenyu uku kumba kwouyu siyanai nako next case handei next case